ndiri kutaura nemiko zvinezvi president Emerson Mnangagwa havasi kuZimbabwe vakabuda nezuro vari munyika yeKenya nhasi 1 August 2025 rinova zuva rekuti tinenge taakunoteremuka kuti taakunonanga kunonoperera gore but kutaura chokwadi panapa zvinhu zvandiri kuona anotori ma1 chaiwo handisi kuda kuswera ndichitenderera because vaMnangagwa vataura kuti I have arrived in Kenya for a meeting with His Excellency President William Ruto, chairperson of the East African Community as SADC chair. I am here to formalize the appointment of 5 facilitators to support regional efforts toward peace and stability in Eastern DRC. We remain committed to African-led solution that deliver lasting security and development. Saka nyaya vari kungofambira panapa zvingori simbo kungoti vari kufambira nyaya kuti vagadzirise nyaya dziri DRC. A lot of people are complaining vanotaura zvakasiyana kuti mudhara uyu anozvikwanisa here zvinhu zvacho izvozvo zvekuti ari kuzvifambira iye achitadza kuti vanhu vangovaoneka kunge kugadzikana munyika yake zvakawanda zviri kutaurika but muri Zimbabwe ndisandapinda pane nyaya dzese dziri kuitika kana uchingotondiona ndasvika kudai so ndine 1 monya rinosumudza ZANU-PF nenzeve kudai so iyo ZANU-PF yacho ichizvambuka lomunyaka ndobva ndairovera pasi kuiti bwa saka kana watondiona ndauya kudai so tanga nekulike this video right now izve so handisina kuwaste time ndolongogara ndangonanga pane nyaya dzakawanda because zvizhinji zviri kuitika ende handina nguva ndichangoti gaga nyaya dzacho kana uchinge une wafarira unozongoramba uchingodzokorodza uchinzwisisa ipapo because nyaya dzacho dzakawandisa saka ndoda kungodzita chinenge chibhero so because tiri kumashure kwenguva sengedzo Tshabangu versus Hwende vari kunetsana zvisingaite panapa ende Tshabangu ari kubuda ari kuti as leader of opposition in 10th Parliament of Zimbabwe, I wish to make it categorically clear that Honorable Hwende's refusal to abide by Parliament's directive will result in dire consequences for him. The CCC does not tolerate such behavior as we have a lot of work to focus on. Saka anytime is tea time. Hwende anogona kungorikolewa na Tshabangu havachatonzwanani ndo zvakuitika izvozvo and you know the other thing kana arikolewa ipapo I don't know what is going to happen or it's either idhirire kuti zvaaida kuachiva imomo akakwanisa kuachiva because you know dai akasiya basa kubva 2023 I think by now angadai ari jobless. I don't know kuti ainonyazota nezve you know it's like ma MP vakapinda kuchibasa chacha I think nyaya yese takuiziva saka panapa vakunetsana na Tshabangu. This is the situation right now. Ameno kuti zvichatigira ma results api ende inini ma results acho andiri kuzoona ari kuzongoitika ukangorikolewa the next thing chinobva chaitika panobva paitwa by election ende vanhu ve CCC vacho havasi kuenda kunorwira maseats avo and I don't know kuti vari kumbonyatsozviitire chii zvinhu izvozvo zvokuti havasi kuenda kunorwira maseats avo. Ndatopedza nenyaya iyoyo rega tipinde pane imwe. Emerson Mnangagwa hands over SADC chairmanship in August without completing the villas he was building in Zimbabwe for the SADC summit. Did Parliament take to ask about this unbudgeted expense? No, they didn't. Those are clowns promising Zimbabweans charge. Saka namwenda ndakaitedzanisa neya Hwende because ndo vanhu vacho kuparliament ivavo vari kungoningirikana nyaya iri kutaurwa panapa iri very simple. Nyaya yemapresidential villa payakada kunonzi SADC iri kuya kuZimbabwe paya vakatanga kuvaka mamwe mapresidents villa kunzi mapresident ese vachauya vachange vachinogara kumavillas iwayo kuti vange vane accommodation. I don't know kuti vakomana vaifunga kuti this event ichange iri special to the extent yekuita se mozi makaona makatarisa ndo lomagundo nomakonde that way yakabva yatongogadzirwa kukatongopolishwa kukangoenda kwakadaro that side. So parikonzi mari yakashandiswa yakawanda in fact yakatambiswa but pana akazobvunza iri kuti naiva Mnangagwa makazoita sei nezvinhu izvozvo zvakaningirikana but alright, anyway, it's a topic for another day. Aina handisi kupakuda kunyeoningina boss kutaura kwenda zvita kuti dzakati wandei nyaya dzacho. Masirembwa right ari kunzi zvoni akanzi ari kupfeka apology jets rake akanzi dzosera tukupa 24 hours dzekudzosera mota dzese dzakadonetwa kwauri na kuba kwashe handiti handina kutaura mazita munenge muchida kunoita se kuba kwashe tabirei aya alright ndisina kupedza kwachitaura zvakawanda because nyaya idzi you know sometimes it looks funny, sometimes tinongoseka, sometimes zviri serious to the extent yekuti but ungaita sei hapana pekuti unganingirikina 24 hours kuti mudzosere mota dzese
unanga mchimupuka mchiti hey manje general yeah I was like alright unozosangana nazo zvinenge zvichinikirina. And pane imwe nyaya futi yandiri kuona panapa iri kutenderera nezuro kwaida kuitwa demonstration 31 July nemukomana uyu anoitwa Sarwaka, and I don't know and I don't remember how many times ndichigara tichimuonesa kuti no zvinhu zvauri kuita izvi uri kuita kakurasika azvibatsire. It doesn't make sense kuti wotora vanhu vashoma shoma vamunavo ivavo wotobati endai muno demonstrate vanhu vosvike kuko vorohwa kana kuti voitwa sei kana kuti vosungwa. The next thing vakazonzwa wanzi kwakuda kuitwa demonstration watouraya mweya werevolution, mweya wekudemonstrata muvanhu. Next time havachadi kuzviita izvozvo, vanenge vakuita sei vakurambira kure. Boom he akati aiwa ndinotoenda tinenge takazadza mastreets, the rest is history. Handisati ndakamboona flop yakadaro. And the funny thing vari kuramba vachisimbisana hanzi yange it was a success. I don't know kuti chinonzi success kuside kwavo chii. Hanzi tanga tiripo magroups api hanzi demonstration vamwe vazomboya vachitoratora mufananidzo vaka ai nyaya dzacho dzokutaura dzakawanda, maybe inzara kana kuti ichii I don't even know kuti inyaya yacho kuti iri kunyatsotwa sei kufambiswa sei kana vachinge vakuda sei kuitaura matauriro iyoyo. But panapa ndoda kuti muzvinzwire iye mukomana wacho achizvitaura ega, achizvitaurira. Maybe tinonzwa manzwiro anosiyana but ndoda kuti mumunzwe zvaari kutaura muzondiudzawo zvamuri kuita sei zvamuri kufunga nhasi pane nyaya iyo yake yaari kutaura. Uyu munzwei. The banner of the revolution with an agenda of sending the message to the government of Mnangagwa and tell Mnangagwa to resign. Toda kutenda war veterans ndanzwa kuti manga muripo muine vana. Tinoda kukutendai. Those efforts will not go unnoticed. Tine rudo nechido chekushandidzana nemi kusvikira Zimbabwe yedu yasununguka. We noticed a good number of people building up, but unfortunately there were disturbances along the way. We don't have any casualties, but one of our commander from Manicaland was arrested by people who were using a police van, but these people, we are suspecting that they belong to a group called FAZ. Why are we saying FAZ? Because soon after his arrest, most of our administrators in the revolution started having threats from a number with a code +233. That's not a Zimbabwean number. Those are the numbers which are used by the system in the Zigananda. I know these numbers because I always receive threats from these numbers. Rato drama inoza kune zvimwe zvokuti ndikadamba ndakakuplayera munozorara. I don't like kuti murareka. Ndida kuti pagare pane more fire. Zvinhu zvichinakidza. Hapana chachakutaurwa izero. Ningazosungwa asungirwa kupi? Tisendere mufananidzo, tisendere tiudzei asungirwa papi. Raskirire kuti ngatichiraise mari tiende tinobudisa munhu uya. You know what, come on now. You know it's like you can't play these games with people. You know vanhu muZimbabwe vangwara. In fact kunoti kungwara chete kuneta. Vanhu vanenge vaneta komana musasarambe muchidaro zvimwe zvacho nyararai kana kunyara kuita moyo wokunyara. It was a success. Chazodai so. Vanhu vazodai. Revolution yazodai. Takuzothreatenwa. Kuthreatenwa ivo vasiri kutofila threat. Munongosiyiwa makadaro. Do you know kuti ZANU-PF yasitomboziva kuti kwakune something chachida kuitika. Yakatonyarara. Why? Because ZANU-PF pachayo it's a system yekuti iko toti kana iwoda unotiraya vakuda kuita protest vabate ikoko. Isati atombozviziva kuti protest vanotoudzwa nesystem yavo kuti kune vanhu vangazvida kuzoita protest vototi anani kwatina chatakaona. Asi kana because wave racho harinotosvika kwavari kuti vanonzwa kuti kune ratidziro dzachida kuitika. Saka tongoti zvimwe zvacho kwanguri kungotungana kwemupudzi mahumbwe chaiyo yekuti kana vari varume vakuru vanhu ngatingonyarai kana tisina zvekuita ngatishingirire kutsvaga mabasa toziva kuti zvimwe zvacho unogona kushaya zvekuita ungoti
mira ndiri papapa. It's not good kuti utambe uchidaro uchitamba nema emotions evanhu. You can't organize anything chinobudirira chinobatika, hapana chamunokwanisa kuita. But tikuziva kuti vanhu vane shungu, ndona vamwe vachiti aiwa taneta isusu takuda kumbotrya. Why are you not trying? Tryika, handiti anga aripo. Unoona munhu ari kusupporta that nonsense, haana kutomboenda mustreet macho futi. Saka muri kumboti chii? Revolution airwiwe nemadata bundles. Revolution yemunenge muchitaura iyaya, kana matopirana kuti muri kuda kuienda pastreet, budai muiende munoratidzira paground. Kwete zvepolitics dzekuti munodziita muchiita pafoni. Politics dzepafoni dzerevolution dzamambotoda pafoni ndepekungonzwa nyaya nekunzwa information kuti zvakadai kuri kuitika zvakadai. Kwete kutoti toda kuzofighta naye Mnangagwa yechinchi. I don't think kuti Mnangagwa wacha nefoni. I don't think kuti Mnangagwa wacha ari paWhatsApp. I don't think so. Kana tone ninge katobatwa na secretary ndiani todaira to those vanoziva kufona kana namba dzake unozodairwa nomwe munhu. Kana if it's important overtambidzwa phone odaira. Alright, saka matichi kusaka kuti secretary wake anoswera chifollow achitarisa zvinhu zvisina nebasa rezezvo ndokani. But tikuti effort inonzwika. Vanhu vemuZimbabwe vane munhu vari kuda ende vane vanhu vari kuda kuti vakabuda vakutaura kuti ngatichienda tinodai so ipapo for sure zvinhu zvinoitika. Chinhu ichi hachidi kuseparatana muchiti hey ana ninge vakadai so. There was no need for this young Saruwaka kuti agadzire yake revolution. What for? Iyo yagara iripo yacho inga isiri that ngirike nekuti inga yakatadza kunyatsobudisa vanhu vese in numbers because vanhu vaitya. What more Saruwaka? Vanhu vanonga chida kutombotanga vabikwa kusvika vaibva kusvika vanzwa shoko seshoko rasvika kuvanhu vozotanga kuita zvinhu. Kwete kuzoti ana ningi wedu azosungwa, the next thing ngatibata nzemari tinombuditsa tazotaura nemaloya kuti tizodai. Come on, magames aya zvazvekudhara izvozvo. Vanhu vemuZimbabwe vangwara ende unofunga ndi mwana wano ongoda kuti atungamira enda kumberi. And the funny thing, the guy was in South Africa atori mubhawa achitomwa zvake and then okutaurira kuti zvoni mimi toda kunoita revolution, toda kuningirikina. Come on, toda kunoratidzira ndakapa ground taura nevana veZimbabwe ndiri muHarare kana kuti ndiri pakati ndiri muBulawayo ndauya ndakutoratidzirawo uone kuti vanhu havakusapotera. Because vanhu vanokuziva kuti kana kuri kusungwa handei tinosungwa tese. Kwete tozobuda kuti vanhu vazonzwai tapa simba kwamuri imimi vanhu. Unongopava simba kwaune vanhu iwo unaro simba racho here. Wakaripuhwo naniwo rekuti simba tapa kwamuri. Some of the things are zvinakana musoro. But anyway, muri Zimbabwe I'm not here to attack anyone. Kungotaurawo zvinhu zvandiri kuningirina zvokunzi hanzi is the spirit ayo kana iri spirit inofana kuoneswa kuti vanhu havasi kuuya regedza ndimbo postpone. Zvota munhu akangwara notanga kuti ndatida kuti 31 July 31 September wotanga kuchipusha choibva kusvika chaready so vanhu vese votase vozobuda uchiona kuti vanhu vangani vari ready kubuda kwete ngotaura zvenyaya. But it's a topic for another day. It's like nyaya it's garbage. Takutorasa nyaya yacho mbini hatichadi kutaura nezvazvo. But before I disappear muri Zimbabwe, kana uri South Africa uchida register kava vanhu vavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, bata education research yana ONDS the only one anokwanisa kuregistera okuvhurira company uri kwauri ikoko. Hautombonide kuenda kwaari. Passport yako iyoyo ndio inoshanda kuregister company mu South Africa. Contact him on the numbers that are showing on the screen.